Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Wakanaka yedutuya iri kumatari kuchipatara. Atauya kuchipatara. Saka kwakanaka sei kwamabva? Ivo vanhu vanzvaka vabva nzvimbo iyi nhasika. Kwasara vanhu here? Ivo unenge ndiwe mbuya unenge unovaziva. Vese vari kubuda vese ndindawa navo ivava ndino warwa vanoherei mutombo? Tinoera nhari mashizha che emashizha mondoro ndachondoro nondo ndandanzwa kuti mondoro ndikati isodini ndikati tozvowa masango ndanda kufunga kuzvowa aiwa nondo ndizvozvo ana chikuroti kwasei aiwa tinotenda nekutsikwa ranzuru vanongooneka nekubwaidzika maziso kuti aiwa tatsikwa nevairanzuru vanooneka vairanzuru timbotadzikuwa kuti zvakunyepera kunyarara vari muno mokuda vanza ndovanenge vanga vachiita rushapai ndiva ndimi pane mazvona yachimwe yabatwa makambotsika here mukati menzvimbo dzematare? Ndiro dzasekuru ihombo pane zvamunoziva kwete zvamusingazivi kana nenguva muchaupiwa kuti muzotsanangura muzopawo zvichemo nekubvunza sekuru. Asi tinodayiro nemuromo tichidayira zvinokasika. Makambotsika nzvimbo dzematare? Mukanzwa here kuti mune chikaranga pamugera? Tiri nechivanda chiri pamwe. Zvinombotaurika. kasaka akaruvawo kana zvichitaurika zvinotaurika kana singatauriki hazvitauriki musabvume zvamusati manzwa mudava zvibatsiro mubvunzo uri kuti pamunofamba mubvunzo utanga wati makambopinda here mumatare mukati umo ndokuzoti kumatare kwacho kwamakafamba makamboudzwa here kuti mune chikaranga chivapo? Vega ndikupa ndiri ndichidai ndiri kuringidza chikaranga chigere pauri, asi chikaranga ichocho chakazikanwa nevabereki vako makare kare havana kuchigadzirisa. Ndipo saka nanhasi usingagoni kuvaka mushe wekuti unoita chin'ai, nekuti une chikaranga chemahombarume akagara pauri nemuchembere akagara pauri. Kana ukaita hasha tese tinopira kurwa muno iwe, asi chiri kukudzudza ichi hausi kuchiziva kuti chatangira panyii babi. Ndipo hauna kunonatsira chikaranga chigere pauri asi vabereki vako vaizviziva. Nanhasi kuti uvake mushe wekuti unochembera urimo unaye here murume nande? Hauvaki mushe wekuti unochembera uinawo. Unoenda apa uchibva uchienda apa uchibva, chero yokufambidzana nawo chaiwo vanosuduruka. Ukaona kupasuku penzi kudai une raki, vazhinji vose vanosiya vakushandisa vachienda, nevamwe vachikusiyira utenda mukati menyama dzako vachitaramuka. Chaunozobata mangwana mumaoko mako handisi kuchiona, asi ndiri kutarisa muchembere wandiri kuringidza ari mumafudzi makomo ari kuchema achigunun'una kuti ndanzwa nekusvibiswa nechikumwe chandikiri. Varume vabata mafudzi ako aya watoremerawo nemuchembere akagara pauri. Ukanzwa mudzimu wopoputa, nhasi randiri kukutsanangurira ndoda kuti urigadzire ndokuti ugone kuvaka musha unoita chin'ai, nekuti uri kusvibisa vakagara pauri zuva nezuva. Mhaka handisi kukunyomba, mhaka handina kutodudza zvangu zviri mberi ikoko.
asi ndiri kukutaurira zvokuita kuti ufambidzane nendima idzo dzakajeka. Kwauri kubva nekwauri kuenda irima. Hauna chaunobata mukati memaoko chinofamba. Masango ako ese matema. Ende pauri uri murwiri. Anotoda kurapwa. Anotoda kudya mushonga zuva nezuva. Kuti ugone kusimba unondedzwa. Cheda ukawana dambudziko hauna anokutarira. Hauna bvute nebvuri rinotendeuka kuda nekukurangarira. Kana ukamuka uchirwara hauna anokupepudza. Asi ndikatarisa nzwendo yawabva uchiedza kuti upenyu hwangu hungava hwakanaka, hwakakura. Asi newewo munhu weupenyu ndiwo unozvidzora. Imwe miyedzo inouya wakatarisa uchiti unokunda asi makundiro acho unozi mashaya. Zvikomba zvingani zvinokuvimbisa dzimba? Wakazoona ani akaya kuzokurora? Iwe wakazvibvunza wakazviti wakashata chaizvo? Wakanaka chaizvo. Asi chigire pauri mwanangu, uri mukadzi wechikwamba, wakambonzwa? Haurorwa, haugari mumba kana chisina kubviswa ndomashoko andiri kukuudza. Haugari mumba, imba yacho inotokuvava. Ende newe wacho unenge uchitoti chero wauri kufambidzana naye akangoita kanhu kanokudai kuti satanyoko wako. Mhepo iri pauri iya inenge yakutuma kuti ndatadzirwa maningi pano. Chisuduruka apa. Havazi vese varume vanouya kwauri mwanangu vachiuya vachiti vanoda kukutambisa basi. Kotouya nevanhu kwavo, asi vanhu vaya vanozodzingwa nechakagara pauri, vanozoti ye ingozi tikaitora tikaisa mumusha medu inozogoneka, regai tigare tazvita. Wozongoitawo avo vanodarika nenzira vanditi unovaziva. Vanongodarikawo nenzira kuti regai tingopedza unyota tichienda, vanodarika neibaba vachipfuura. Wazopiwa shere nengani kunhai mwanangu? Hapana. Chinhu chauri kutambisa izvi unozviziva here kuti nyika yese inogona kuungana kuti nhinga ari kuroorwa, nhinga ari kubvisirwa pfuma, mwana wanhinga ari kupinda mumamburi. Ndoda kuti usiye izvozvo. Ndisati ndakubatsira kwangu kutanga muromo wangu. Ndoda kuti usiye izvozvo. Unyatsodzikama muroorwa. Ndinokubatsira iwe. Dzimba dziriko zvendakamisa zvakawanda. Kana uchida basa ndinokupa ushanda nemaoko ako. Uchipukuta ziya uchidaniwo hauna chaunobva. Haikona kupukuta ziya rekuti zvichengetei vanhukadzi, hamuna chamunobva. Azvinzwa? Ndokuda chiimi chasara. Pane zvekutambudzwa nezvinhu zvisina basa zvekuzviita. Ine ndikufambwa nezvinhu izvi ndichiita kufukutira dumbu rangu. Saka ini handisi kunyatsozoti zviri kukonzereswa nani. Ndakuudza vari kuti uri murwere. Kukonzereswa nani? Nani? Ndowauda kunzwa. Asi because nyangwe ndikazviti ndazvibatsirwa, but mangwana ndikangorota kana kuti murume acho kwandiri kana kuti ndizvozvo zvati kubuka zvakati udzoka. Ndema ndakuudza kuti mukadzi wechikwambiro. Wataura. Ndakuudza kuti mukadzi wechikwambiro. Mataura. Ukatorara nemumwe murume chaizvo apa zvinongodzoka. Uyezve chirwere chiri mukati menyama dzako mwanangu. Ukanzwa ndangoti uri murwere ndibva ndanyarara. Ndanyarara kuda kuti ndiite sei mwana.
saka ndoita sei kuti chikwambo ichi chibvowe pandiri azibhozi chikutondishunga ende unokwira pamusoro pendenga ingongomira ipapo zvinoita andizveracho ngoenda munomira pamusoro apo motaka kuti chikwambo ichi chibve andimatoya pano ndo pari kubviswa zvese zuva ranhasi ndopauya ndo pari kubviswa chinyi zvese asi unofanira kudya mishonga yechikaranga ndambonzwa uchiti unobatsirwa waibatsirwa iri kuti kumbodya mishonga yechivanhu ndodya ndinodya uchiti uri kurapwa izvozvo ndo zvatonditambudza nekutika kufufutiwa dumbu rangu nechinhu chinoita kakundifizura mbiri wangu ndoneta but chinobva mudumbu munomu chotoenda panapo zvokuti ndinoneta mbiri yangu yobva yaneta achoro zvamauya pano pamusha ndiri kubatsirai ndichaudza vakomana kuti vanokubatsira inii handina basa kuti ndizvitaure ruzhinji rwese ruchinzwa murume wechikwambo munai hongu zvandataura izvozvo ndizvozvo asi ndichati munyatsobatsirwa chaizvo muri kurwara muchifamba pamwe pacho na vainonokera gadzirisa musha wangu vainonokera gadzirisa musha wangu vainonokera musha wangu vainonokera ndichakuudzai kuti vakomana havanokurapa inei azvinzwa kana kuti varume vemakuhwa vachinge vaenda ndichakutaurira vana kuudzai zvokuita hazvinitsi zvinhu zvomukurwara nazvo ndokuudzai zvokudini zvokuita ndakuudzai zvokuita muchabatsirikana kubva ipapo unondipa mumwe mubvunzo wokuteera amuna mumwe izvozvo zvobatsi ndodambudziko rimunyandishungurudza asi zveizorwadza ndikangorapia nhasi mangwana zvinomuka zvakatodi togona kutopera miri wese wozongona zvatanga saka mukati uku hakuna here zvakatozara miri wese nditi ndakatosviba miri wese makwapa miri wese ndikatosviba miri wese ndemukadzi wananda kutokupa murapa kwese kwakachiba nepadomo tode zvinofamba zvichidai zvichifamba nemiri wese uyu ndo mukadzi wadakuda kutoora naso kuti tipote tichirapana baba vaka vanenge vaine mishonga zuva nezuva unenge uchingoya mangwanani manheru zvinopera kurero ndichakutaura mazvinzwa choro chakutsanangurirai kuti zvinofamba zvakaita sei saka nazvirizvo zvamafambira zvandataura ndopandaperera kana vemakuhwa vaya vaenda yawosara nechekuudza For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV